Asi basa renyini pamunorishanda matambudziko apa amunosanganidzana nawo? Basa redu Rakaoma hanzvadzadi kunyepera. Chinotanga kutsanganwa nacho muchihure unhu anotanga kuputitsira kondomu uchitopinda naye mumba uchimupfekedza kondomu kudai angona kutori bata kudai bvari bvarura paunori iwe ukasazviona okoyo wakurova nyoro. Asi matambudziko api amunozosanganidzana nawo kana muchinge marohwa yeke? Siki ndo chirwere chekutanga chaunosangana nacho. Ndikana uri hure usati wasangana nesika usati wahura. Asi aguna here vamwe munenge mawirirana navo kuti munge muchisangana yeke? Izvo zviriko izvo hazvitoriko zvinowanikwa zvekuti unowirirana nemunhu motorovana yeke, izvo zviriko muchihure. Mitengo yacho inenge yakamira sei? Zvakuenderana nekuti wawa muchaja usvika papi. Asi mungakwanisa kutsanangura kuti vari kunze kwangu vachiziva kuti mitengo yakamira sei? Sena hangu ndikakuti nyoro nonipo 5 sekuti kuno tinonyengerwa dhora short time. Kuma 20 cents nema 30 cents atinenge tichinzwa. Zvakuenderanawo nezvauriwo nengoto munhu wacho anenge kujaja sei. Asi pamunosangana nevarume mungasangana nevarume vangani pazuva rimwe chete? Seni kana 25-30 ndosvika. Asi pane pamunosvitswa here kuti manyatsosvitswawo pana anosangana munosangana yanokusvitsa? Kune varume vanembo kana toti rarame hanzvadzi. Varume vane dzakadai yekuti kanatso kuti pfe apa kana kuti usumukire kudai usumuka hazviti kana kuti udaiso kusumudze musana kudai hausumuke hazviti because anenge akanyatso kukugara apa anenge aiti munhu ane bhodhi inenge yenyu chiregaonewo kuzhizhirira pane rakadai hakuna zvakadara unonyatsonzwa kuti panapa kana kudzokera kubva musoro unogona kumboti nhasi handichada kana muka wakaendawo period ndochasara. Asi kazhinji mukazoona munhu ane mushini wakaita sewo kuti maybe kana chengwena achitambike next time unokwanisa kunge muchimugamuchira kana kuti sekuti unenge uchida mari pamwe pacho unogona kubvuma but akaita seni ndikatoziva ndozvauri handichadi bosi bhodhi yangu itete ndiri mutete zvisingaiti saka vane dzakadaro ndinowanzotya. Asi tinonzwa nhau yekuti kune vamwe vanenge vachidawo sim2 zvinofamba sei? Ina hangu izvozvo handizozvizivi because inini ndoziva kuita nechiwani. Asi tinonzwa kuti dzimwe nguva pamunenge muri mukati medzimba idzi unongotorwa unosiwa kune imwe imba munenge musina munhu wozonzi warara nechinhu changa chirimo hamuna kuchiona zvafamba sei hamunagona mambosanganidzana nematambudziko akaita sewawo? Inini hangu yandakaitwa ndeyekuti ndakatorwa nemunhu achibva anditi handei tikunda kunight ndichibva ndanosvika mbamemema mune 4 boys vakomana vanga vakarara zvikanzi ini ndikurara newo munondirwana asi chakazoitika ndechekuti vanhu ava vakarara neni vese varipo 4 achibva vanibuditsa na4 bva vanisiya murodhi kwanisingatozivi murodhi macho. Asi matambudziko uchekwa nemapanga nekuita sei zvakasiyana-siyana? Unogona kutoenda nemunhu kauchitoti muri kuenda mumadhiri munhu motowirirana kurodhi zvakanaka motopinda mba mako iwowo wacho matotogara mudzimba dzedu imomo munhu andosvika newo zvakanaka chindipaka mari yangu umwe andokunyenga okutorera futi mari yacho akunyengera. Asi tinonzwa mumwe vakadzi vanokukechaiwo futi? Nangu handisati ndasangana nazvo ndongonzwawo nevamwe vachitaura kuti variko vamwe vakadzi vanokecha vamwe vakadzi. Asi tanzwa muchawa nhau yekuti pane mamba munorowa yeke kana kuti pasina butiro pamiri hapabate here munozoita sei kuti maybe zvichida pamiri pasabate zvinofamba sei? Zvakuenderana nekuziva kuti iwo wakamira sei kana uzivawo kuti une chibereko changodaro vamwe vedu variko vazhinji vanotomira masirito anadzo nhumbu kureva kuti kana ukazvitawo usina kuputira ukakanganisa kugadzirisa family planning yako unoitawo mimba. Asi tinonzwa kuti kune vamwe varume kuti akauya apinda mumba menyu maybe achingobvisa hembe dzake obva apfeka butiro rake obva atoricha orgasm zvinofamba sei? Anobhadhara here kana kuti? Inini ndingoda mari yangu because watonifambisa kubva kurodhi kukuya nini ndintongoda mari yangu tsofiasi ndendatoshanda. Asi variko here varume vakadaro? Ariko vamwe vanogona kutongopinda obva ngokubata garo wotoproduce asi ni yangu ndenchitoida because watongopinda mumba mangu. Tanzwa muchawana wekuti kune vanokukechai mune here wamunoti uyu ndiye wangu chaiye? Mapemanenzi arimo. Asi pane imwe nguva yekuti maybe mukasakechwa munorarama sei? Ndosaka tichita mamwe mapemanende ekuti unogona umutosha handigamuona zvinhu zvakaoma mangwanani naplan angona kupawo dhora racho rangafanira kunyengerwa iroro okupawo pamwe pacho anouya wasinawo unongomupawo zvichingoenda zvakadaro. Asi tinoona kuti pane vamwe vekuti anenge ari maclients or macustoma anenge akusvitsai kana kuti akufadzai mungakwanisa kuzomupawo pachena here? Zvakuenderana nekuwirirana kwenyu izvozvozvo zvekuti kana mubhasera zvekuti mubhasera zvakuenderana nekuti akupawo mari anosimbokupawo mari mazuva apera kana achisimboburitsawo mari sekunoku munhu akakupawo 5 nhasi mangwana akakupawo 5
akupo 5 akazoiti mbonipo unogona kungompo. Asi chakanyatsokupinzai mubasa iri chii? Makapinda nekushaya here nekutsvaga mari here? Nokuti tinoziva kuti basa rekutengesa miri chinhu chakaomarara. Inini hangu musikanzo chekutotizaumbanya. Makati changa muri makore mangani? 16 years. Chii changa chaitika kumba? Ndakamitiswa ndine 14 years. Ndobva ndabva kumba. Ndobva ndaenda kumurume. Ndobva ndadzingwa kumurume ndine 15 years. Ndobva ndadzokera kumba. Ndobva mudhara wangu anditi tanga wanzosera mwana wako kwakamwana wakabva pano usina mwana. Ndobva mama wanditsvagira pekugara. Ndobva ndambotanga kugara ndega kusvika ndazosangana unomwe musikana mukufamba imomo. Ndobva anditi shamari zvokuita izvi tasaoni nhamo yauri kutamba, mwana anoda kuchengetwa, hauna kana chauri kuita. Mama wangu anga wakurwara usingachakwanisi wanga unzwa makumbo, hapasina chanibhadharira rendi. Mukomana ndaidanana naye akabva aroora, abva atondisha mari ndane mukadzi, handichakwanisi kuti nditi iwewe nemukadzi wangu, saka ini handichazvikwanisa. Ndakabva ndatanga kutoita basa irori. Asi ndanzwa muchimokwanisa kurara nevarume vanokwanisa kuita 25 pazuva. Nhasi nyena haisvikire pakuti inogona kunge yakutoshosha. Kunotorwadza ndosaka titoda malubrication. Kuna vanogona kutotiwanirawo malubrication ka totomada nekuti malubrication nemakondomu mazuva ano zviri kunetsa. Hazvikuwanika zvekumhanya. Zvinhu zvikutotiurayira basa izvozvo. Asi pano